Saka kubasa kuri sei nei mwanangu? Kuripo mama. Shuwe. Mwana wangu wakati wakudzati zviya. Keli. Zvanadhuvekire mukati kweti. Mama musoro ndezvechipara. Zvakaoma. Zvino ini mai vako kamira ndandenge ndabuda ndadzika kupi? Kusasuku musango kana ndimbokutsvagira kamwanangu. Ndokutemba iri. Andiri kundiona ina mai vako ndakagwinya. Pana akazondobva kumushe. Ndikasvika kuHarare ini ndinosvopisa. Kukunda iwe. Ndozviziva. Ndasangana kana Amira. Ndandanga ndakupa. Ndinokutsvagira. Zvakapusa. Ndosaka ndatiwaya ndozviziva zvanga zvapera iri ibute rehondo mwanangu. Mesa mumvura. Kana wakugesa pese powada kubuda kuti wakuenda kubasa wakuenda kupi butira ko mumvura zvinodzinga mhepo dzamunosaidzirwa nedzo hama dzako idzi ivo vakakuona uchiona magirosari ayo vaya zviri kutoenda zvakakutera unotanga utogesa uchibva pano mangwana ichi chifumuro ichi handiona kana wakubuda kadiki mumbodhi kadiki muchikwama kubasa kwako uko kubhanga kwaunoshanda ikoko mwana wangu ikoko vanozokuroya kavanhu pasi pese pawatsikana mbutsu isakapiske chifumuro bata handi mwana anojairirwa newani miratoni zvacho kaitoshandisona uyu unonzi mudo as I say uri kuona do as I say ndozvavanoita uyu saka uyu manje uyu unoutaurira zvaunoda iwe kuti zviitike bhosi wako chaichaika unotoita kunge iwe ndiwa murungu wake uyu chero murume chaiye mwanangu uri kuona uyu mushonga uyu muchengetedzo ndoda kutoti iwe uye nevarume pano vachauya kuzokuroora raini rese iri rinofana kudengenyeka somwana wamamoyo iri gwezvo iri mwanangu gwezvo nesa mumafuta ekuzora saka iganisoputira kamobva mandinyorera unozotora chipepa ndokunyorera pasi kuti usakangamwa asi ndoda kuti uzofona chindiudza kuti zviri kufamba sei ndondiwati kana mari ndokuisirai handiti yekukwezva kubhengi techikwezva keli saka mama nyaya iripo ndeyekuti ndafunga akakuenda naDzuki Dzuki asi kuita mama saka Dzuku utaura rumbe Dzuku ere asi unopengera mama inzwai aiwa inzwai mwekuzvara so inzwai unoenda kupi naye iyi advantage iri nematsvukire akaita aya akaenda uko aona kuti chero zvikomba anokutorera here mwana aiwa ndodya naye ndiri mwana wani kwei kundivara izvo ruwega ndiri mwana endai henyaso sadzoke pano uchichema ndoni ndatokukuudza indageza hangu maoko zvamama so mbondipai ndiende naye amen ita zvawada mwanangu ini ndakurongedzera pasurudzi wodzoka nechi nemaresults ndirongedzi ndina muzukuru wangu yowenikani vakafaa yowenikani sekuru atine esikani mwanangu mauya endauya mandirigirei hapana kana shamwari konda ndamboenda kureri ndokwigira mangwana sekuru atine baba unondidana semunhu anopenga waita sei baba kani paitsanya yakanaka yei futi iwewe kuuya nenyaya dzakanaka panapa kutanga rini baba Keli anditsvagira basa baba Keli ndiani futi Keli ka mwana wesawasawira wenyu mwana wamoyo anonzi Keli Dhuwekile uyu anzi handichanzi Dhuwekile baba nechikonzero chei kubhengi kwawo kuva nomutsikeli aiwa kuna anotonzi Dhuwekile manje anozviramba paya indakatomuti dhiwe zvikanzi kana uchiramba uchiita izvozvo vauda kunetsana neni handitoende newe kuHarare kuHarare iwe unoenda kunodii kweiwe baba hanzi kune basa rekubhengi baba basa rekubhengi iwewo zvawakaita izvi hanzi zvinotoita izvozvo izvi wakagumbira giredhi yaniko ndaiwe baba musadaro baba kubhengi kunoendwa nevana vakadzidza iwe wakaramba uchiri mudiki chikoro
aiwa Keli akadzidza saka iye akataura nemamaneja ake akati kune shamwari yake saka hazvinetse baba angatoti susuka tinomukira mangwana chaiwo. Mangwana muri kumukira? Ehe. Zvaita tine uya pano enda unorongedza bhegi rako mangwana muri kuenda namai vako kubasa. Unogara namai vako kubasa. Baba musadaro sekura tine musadaro. Kochii chacho? Ndandichitodawo kuti ndisiye tine uyu. Unomusiya papi? Ndo anosara nemi baba. Ini ndenda kushanda mubhengi baba. Ndendichitumira mari. Mira? Unotumira mari? Ndizvo mari ndinotoida. Asi mwana wako sanzu nemashizha aro. Iwe uri shizha rangu kaiwe. Ndosaka uri pamusha pangu. Uyu anoenda newe kana woinda. Unotota tinarongedza kugara wainda. Kana baba ndonoshanda nemi mubhengi amudiwe vana baba. Unokusiya kwa unenge uchigara. Hakuna variko baba. Aiwa. Apa ndikusvikira kumba kwa kanondinetsa mwana kako. Andotaura naye baba. Mwana wano kutandadzai. Mumbomutuma kumvura uku. Mudzimai wangu anodzoka pano amai vaGreat. Baba musadaro. Vanhu vanotofarawo vakanzwawo kuti ndaenda kutauni. Unonetsa chibva pano handichade kupesana newe. Metabasa baba. Ibva pano iwe.